Pane mashoko ari kubuda panapa, aiwa bulletin ichangopinda iri kubuda ichitendera pasocial media ichinzi aiwa VP Kembo Mohadi aiwa vatisiya has died. Sanapinda mashoko ari kubuda panapa tiona kuti aiwa the handle aiwa yaGambakwe, vanhu vanombomuti aiwa this guy Murakashi, vamwe vanomuti aiwa maupdates ake ndeye manyepo. Panapa ndeuya akabata nhau idzi achiti aiwa according to his information pamwe chete nekufambira kwanenge achiita nhau VP Kembo Mohadi vatisiya. Sanapinda mashoko ambanjirwa panapa roba subscribe or like on the bell kuti ndapa official handle yake muri kuona yanzi Gambakwe Media unanyora chiti breaking Kembo Mohadi has died, ano offer aiwa a live video ramuri kuona achitsanangura panguva ino yatiri kuona kuti nhau idzi aiwa vanhu asati dzava verified ende vanhu vasati vane full information pamusoro aiwa pekuri kunzi kushayikwa kwa VP Kembo Mohadi. Panguva ino inoonekwa kunzi aiwa at multiple occasions the VP vaka vachistrugula aiwa neutano vaitadza even kutomira. Panguva ino vanga vakanotaura kune mutungamiri wenyika vachiti aiwa vakuda kumbosiya matomu, vakuda kumboresigna zvavanozorora. Ndo mashoko aripo panguva ino andani kukubatisai tichinyatso kufambira nhau dzacho kana dzinge dzaverified aiwa timbononoki munoziva kuti NACHAMISA news live nokupa chese changopinda. Vinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, musaona subscribe or like, ponchera on the bell icon.